Tinokudokesai mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rechipiri mumwedzi uno waZvita. WoZimbabwe Anti-Corruption Commission wari kutungamirwa naiye mutongi Lois Matanda Moyo wagobvuma pachena kuti wari kuzvitadza zvokumisa uwori. Ipapa wagotoreketa wachichema-chema kuti kwai zviri kuitika kumatarotsi mhosva ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuita kuti watadze kuisana neuwori, nekuti watoita kutekeshera ikweyo kumatareko zvokuti paribe kana chokuita. Regai tigoona kuti wachazviita sei kana kuti wari kufungei, nekuti waribe chawagoreketa. Asi ukatoona wakureketa kudari, iwo wakaisiwa kuti wagowisana neuwori hwacho, kutoreketa kuti watadza, wazvitadza, zvatowakunda izvozvi. Kuno mumwe webato rawamonzora anonzi Norest Marara agoendesa wamonzora kudarotsi mhosva achiti wagoita zvisirizvo pawakagoita zvokuti wanzi ndio wegani munhu ari kupinda kusarudzo dzogore rinouya akamirira bato raori. Pakatoita kunyangariwa chaiko. Regai tione kuti wachazvipedza sei izvozvi. Matarotsi mhosva aya heno kuti ane chaachaita chere, tinoramba takandoringa. Zimbabwe Lawyers for Human Rights kwai yagoti iyo iri kuendesa mapurisa akazvimirira egani kumatarotsi mhosva kuti wagobatirwe mari. Pamariyo kanzi wagobhadhara nodarotsi mhosva. Darotsi mhosva rakagoti mapurisa nogurukota rino zvinoitika munyika pabodzipo nomukuru wemapurisa wanofanira kubhadhara mumwe bambo wokuchitungwiza mari inoita zviuru 400 zvemari yomunyika nokukubiwa kwaagoita. Saka iwo magweta aya agoreketa iwo kuti aendesa kumatarotsi mhosva kuti mupurisa iyu pachezvache agobatirwe mari pamari yaanotambira. Regai tione kuti zvichaitika chere kana kuti manyepo. Tinoramba takandokunyepai. Kwai kuno vamwe vanhu vaida kunyora bvunzo dzozimuseki dzogore rino wakanyepewa kunzi bhadharai zviuru 5 zvemari yomunyika pamunhu mubodzi nomumwe watsano wokuChipinge. Kwai watsano wakanga wanyepera kuti wanosenza kubazi rozimusekiro. Ipapa kwai wakatoisa mari yakawanda inoita zviuru 495 495,000 zvemari yomunyika kuti wabuditsirwe mapepa, asi wakabva wajutiwa. Ipapa ndo kunonzi kujiwa nomujugaka uku. Pakatoita kunyangariwa chaiko. Tikaringa edu dzine chekuita nofundo, wamunangarwa nyasi wanga wari kupa nguo dzofundo kuvanhu vanosvika zviuru 6 pachikoro chofundo yepamusoro choMidlands State University. Aiwa tiri kuwati makorokoto waita tuzvinhu, asi tiri kundoshuvira kuti idzo hwarawadzi dzinoita zvokuzorora uye kuramba dziridzo dzinondoramba dzinonzi ndo dzinopa vanhu nguo dzofundo. Gurukota soda zhemu riri gurukota rino zvokuita nomwoto nemagetsi ragoti Zimbabwe yakutoenda kokumbira kunyika dzakatenderedza kuti dzigopawo magetsi, asi zviri kutonetsa kuti vachaenda kupi, nokuti Zambia yakunetsekawo nemagetsi nonyaya yakaribha. Pabodzipo South Africa iribe magetsi iyo pachezvayo yari kukwana, zvokutoti heno kuti Mozambique noNamibia wachazviita sei. Peno ndo kuchaendiwa heno, ticharamba takaringa, asi pakatoita kunyangariwa chaiko ipapa. Kwai kuno vamwe waZimbabwe vane mapemiti aye kuSouth Africa ari kuda kunzi apere mumwedzi uri kuuya, gore riri kuuya, wagoendesa kumatarotsi mhosva mabhengi nozvikoro kuti kwai waramba wachindovabvunza kuti tipei mapepa akakwana chaiwo ekuseenzesa. Pakatoita kunyangariwa. Ipapa zviri kuitika, asi gurukota rino zvokuitika muSouth Africa rainge rareketa iro kuti
paribe munhu anofanira kurambidziwa kuita chinhu nokuti bepa rache riribe kukwana, asi izvozvi ndo zviri kutoitika. Wamwe heno kuti zvichapera sei, tinoramba takandoringa ipo vanenge vari kuitapo. Kwaino bepa nhau nehanda redhiyo tagwirei ndiye atenga kambani yoRafaji. Iyo nehandawo wagoti kambani yoFossil Contracting inotekaidziwa naiye Obey Chimuka. Kwaindo yatenga kambani yoRafaji yosimende, asi kwai kambani yatagwirei. Ipapa dhiri racho ranga riri chikunzi njomari yomamiriyoni okuAmerica 30 miliyoni chaiyo. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichipera sei ipapa, tinoramba tichingoringa tiko kunyepai. Nyanzvi yakaita kutamba noseza zvinomwisa mvura bhora gore rino, kwai tanyepiwa kuti ndiwo tamusona. Kwai anga ari kumuteedzera ndiWilliam Mhanduwe, pabodzi pano mumwe anga ari kumuteedzerawo pakare ndiFrank Mukarati. Tiri kuvati makorokoto tichivashukira tuzvinu. Rekai tigoona kuti zvinopera sei zvogore rinouya, tiringe dziri kuitika ipo pasi rese. Kuningisika kuri kuita zvinhu waRamaphosa vanogona kupona hwendo huno kubisiwa kwavada kuita. Heno kuti wachapona here kana kuti wachaita sei, tinoramba takandoringa ipapo. Zambia kwai yagotiyo kubvawo zuva rochi15 mwedzi uno vanenge vakutanda kudzimira vanhu vese magetsi. Iko kuZambia pokare kwai vari kutengesa ndege yomutungamiriri wenyika yavo yakatengiwa nawaEdgar Lungu kumwedzi yawakange wakuda kuburika pachigaro. Kwai ndege iyi yakatengiwa mamiriyoni 123. Heno kuti ichatengesiwa mari, ticharamba hedu takaringa. Kuno kambani inonzi ABB yagoti iyo ichagobhadhara makutukutu omari kunyika yeSouth Africa anoisvika mabhiriyoni 200 omamiriyoni omarandi. Pakatoita kunyangariwa kwai wakatora mari iyi zvizoba paiwakiwa chibika magetsi chokusile. KuNigeria kwai izvezvi mangwana kunenge kuri kuisiwa chirobhoti chinenge munhu chakatenziwa kuti OMFM. Tiri kuvati makorokoto, rekai tigoona kuti chinoita kuti zvinhu zvichinje chere kuvanhu vazhinji. Kwai kuAmerica kunewo dzimwe nzvimbo dzawo dzaakutofunga kuti dzichinje mutemo kuti dzibvumirewo chidiki wari pasi pemakore 20 kuti wabvumiwe kushanda zviri pamutemo. Pakatoita kunyangariwa kuri kusandoda basi kubhadhara vanhu mari inotenga, pakaita kuoma chaipo. Rekai tione kuti vachazvikunda chere izvozvo. Tikaringadzo mutambo Formula 1 wokuti unoitiwa kuChina kwai wambomisiwa. Wanzi gore rinouya unenge urikoba nonyaya yedziwa mupengo iri kuramba kupera. Pabodzi pano mipfigwa iripo inonge ichinoda dando yakanyanya kuoma zvakatoita kunyangariwa. Rekai tione ipapa kuti vachazviita sei, ticharamba hedu takaringa. Nyaya yegumisira Ghana yaita kuvhiringa vanhu chaiko. Wazhinji wangu wakabheja wachiti ichakwanisa kudzotserawo. Ndofunga yakatotekera zvakareketika mubhaibheri kuti chitema chinobenhutsiwa unondosiya zvakadaro ukachaiwa rimwe dama ibva wandopa rimwe uchibva wati chaya pokare rimwe racho, nekutoti mutadziro wawaita unotozvisayawo. Asi ndo zvitoripo izvozvo. Tiri ipapo zvedu mabuja. Rekai tigumire pano. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.